buja. Oh, bury me in Murena. Bury a drunkard can become a pastor become a drunkard. Nduringa imwendira vava kwamburi ava vatu vonopfunga ari vone zvinhu zvavo svikorana kana vakupusha kana vakuwana breakthrough left and right asvikwamburi vosvika rikadhiva karwendo vatu vanji vene nhasi vakuwerera kana vakukwairo azvikorana zvotoma svikorana vapfunga ari vosvika ende vatu vane vava kutodhipina vasanyagupfa mutu uvewe futi nigodovona vachinyori bone hauna unonga bone botuwa bone ndibone mushume avangi vamwe vatu mara nasi avari vatu vavachoka picture hodha vamwe vatu vasva havalave vava vasiwana ndibone vene zvinhu zvavosvikorana ndiyezvo zvinori kuonibudza zvonori vari a pastor can become a drunkard can become a pastor. So richanuchinyava vatu veiwe musi vachinga vakonamela dzigoli kana zvavo zvingasvikodhera hone avatusvika and asvikwambori vosvika rikadhiva kajeni apa kuri venimbodhi vachinya vatomwambara milandu yazvo zvinji nawana mutu onojiya dzigoli njinji onoita mini kusikorenga zvingachinga chitii matsiko rine rinokona kuvona zvithu zvachimuya nauvonera panda ari pemberi rilava vatu vakuita so riva rikutobapfera vutungu ngori ne rikuvona milingo yari pando omuna kakaidziwe una mulingo panda mari vendu vanongova praise ori hauna munhu akudhiyo nga uyu royana guy all up guy royana mini rine rikuvona mulingo